Hi guys, welcome to our channel TFFers TV. We are back again with latest gossip. Nyadri kutenderera pa social media. Mai Titi vanyora pa Facebook pavo vakati mondisirawo murume wemusiling ndoya ndichimurora. I think I found my soulmate. Kwete wema streets. Vakati uyu murume uyu anozivana nemakonzo. Ana kujaira vanhu, ana chitsotsi, habire vanhu mari ndozvavataura Mai Titi. It seems Mai Titi vari kuda chimurume uyu okwanikwa ari musiling akasungwa nemapurisa uyu. Ndozvataura na Mai Titi vati hai uyu ndiye munhu wangu. Because vanhu vakawanda varikubedzera kuti aiwa hapa Mai Titi ndemazowana munhu wenyu chai chai asingakunetsai. Asi aripo mumwe munhu adedzera kuti munofanira kuti mutange maita testing HIV. Mai Titi vakatadzikama ndiri headmaster wacho iniwe HIV. Usatye ndonyaya dzangu ndozviziva izvi. Unongoziva mega kuti iniwo handizvivigi kuti ndinorwara. Saka ndozvataurwa na Mai Titi nevanhu vakasiyana siyana. Asi tazodzoka Mai Titi pane nyaya ya Madam Boss namufela. Madam Boss vanyorawo pa Facebook. Kupawo pakati munhamo nemuma tambudziko tinenge tiritetsa hatisiyane vaina mufela vakamira vese mufela vakabata panonaka ndozvatarirwa nevamwe vanhu vakadedzera kuti bata panonaka mufela vakabata panonaka saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana vamwe vakadedzera beautiful couple vamwe vakadedzera kuti this is good kana makadzokerana kudai asi varipongo vadedzera kuti Madam Boss tongo kufarira because amunzi nyaya dzenyu pa social media especially them bedroom va aripo mumwe munhu adedzera kuti imi Madam Boss muri neighbor yangu asati mbofu atisatambokwazisana vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana varipongo vadedzera kuti open relationship haina stress nekuti mumwe anoita zvake mumwe oita zvake varikureva kuti Madam Boss na Mofela vari pa open relationship saka haimfano kuti nete too much because Madam Boss vanoita zvavo na Mofela oita zvavo havafano kunetsana vamwe vanhu vauya vakanyora kuti you are a strong couple Madam Boss I hope all young women will learn from you ndozvataurwa nemumwe munhu saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana guys panyaya yacho asi vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa Madam Boss ai tinokutenda zvikuru because imi mamu mhani mhani bani nyaya iyi makangoitsika tsika asi varipo vamwe vadedzera kuti aiwa Madam Boss apa vanga vachiitira zvinhu zvemabrand as we all know Madam Boss vari mumabrands akawanda vari mumabhizinesi akawanda saka vaiavhoda kuti vakataura too much hazvizobudi mushe saka ndonyaya yangataura nayo guys yekuti tikudze kuti Madam Boss vati nyangozvikaita sei yavambofakasiyana naNgoni murume wavo vatonyora pa Facebook vakati munhamo nemumatambudziko thank you so much guys na Mai Titi vadedzera kuti aiwa ndazowana inonzi soulmate yangu vachireva mufesu yayo kusungwa akawanikwa ari musiling angachinza agarisa for 10 years munongoiziva mega nyaya yachona iri kungotenderera pa social media even like now guys saka Mai Titi vadedzera kuti uyu ndiye wangu manje because na pastor vakambotaura vakati ndichawana murume asi for now is hiding somewhere saka Mai Titi vadedzera kuti ndakunzi missing ndozvataurwa na Mai Titi vamwe vadedzera kuti aiwa Mai Titi makufarisa musazouye muchitichemera mukaenda futi kune murume wachona saka handizivi kuti gazi munoti kudii ndonyaya yanga ndauya nayo ndichisvika kuupdate nenyaya dziri kutenderera pa social media thank you so much for supporting us don't forget to subscribe.